Inzwa na baba na namai. Ndakanzwa chinziwa nivesa wa kunganizwa kwa nevanji. Niwa profit na baba Israeli wa chinzi. Baba Israeli wakaunganza masangano ese. Kuti masangano ese anuenda kwa nevanji. Pane na udoni toro kwa nevanji. Manje mutumbi mitatu yedare manji. Ai mprofit akanzwa nao Yesu kunamata chinamato ichi anditika aiendese kwane vanji ayo uku kudarere matare manje ku zvakapanane munhu anoda kunangisa nawo yake kuna Mwari street aiwa chaneo yekunamata unopinda muningirikini nawo yako inonanga kuna Gabriel sikuvhura kwatiita muteuro yoenda kuna Jesu yopo kuna Jesu Jesu yosendisa kuna Mwari baba nangwe pachivanhu chaipo chaipo vanhu vanotoreverera vachiti baba mudiki takura endese kuna baba mukuru aendese kuna sekuru nhingi vadiki kusvikira vazvanzi kumangerengere mazvona saka zvinotaura kuti muprofiti panhau yake iyoyi chete mutumbi mitatu yechinamato akatoipotsa nokuti nhau yokuunganza vanhu pane vanji anditi pane vanji ndopakadzika ngirosi dzakakonya anditi saka basa riva kana anzwa hukwi yezvechinamato ichi muprofiti anopinda mumatunhu matatu mazvona nenhau yake anditika anopinda imomo semuratidzwi nokuti nhau yaari kuunganza pane vanji ndeyechinamato anditi saka izwi redu rakati isusu munhu kana aine nhau yekunamata anoenda nayo matunhu matatu anditi aitanga kuenda nayo padombo shavapa unotaura nhau yake dombo shava yaona kuti nhau yasvika nayo yakamira sewoenda nayo womutakura muprofiti woenda naye mamurewa abva imomo woenda naye pane gomo anditi kana nhau yake muprofiti yauda kunonotaura ikoko kukwa nevanji uku anditi matunhu matatu aya anokanda nhau yake mudare muprofiti saka anoenda naye mudombo shava woenda ane wamurewa wozvoenda naye pane gomo kana nhau iyi vaiona kuti ndeyechokwadi vanobva vatakura navari matunhu matatu aya nemuprofiti uyu vopinda murushanga anditi nokuti rushanga Gabrieli mambo ndiye muridzi wechinamato ichi anditi saka rushanga manje ndorobva rati ndiyo kana kuti haisiriyo mazvona ndoonedzo mutumbi mitatu yedare zvandiri kuitira izvozvo ndiri kuitira kune vamwe vaprofiti vanobatiwa nemweya usina mutumbi mitatu mazvona mutumbi mitatu yechinamato anditi asi kana uine nhau yako iwewe nhau yako isinei nokunamata kwababa Johani anditi iri yekuti uda unoenda nevanhu vako kuti vanonoshandirwa kwane vanji iyo unongonanga dhairekiti nokuti hainei nemagemenzi uye hainei nekuenda kwemweya womunhu kudenga asi kana iri nhau yekuti vanhu vari kuda kutaura nhau yababa Johani nhau iyoyo baba Johani ava haitauri vari pane vanji aiwa nokuti baba Johani ava vakazotsetswa vakaiswa utsanana hwebhetirehema hunorapanura nhau yababa Johani uri mumurehwa negomo nodombo shava mazvona saka munhu anoenda nenhau yake mudare muprofiti mudzi wekudenga anonzwa ngoni dzekumatare anoziva kuti mweya unobva mudare anditi kwane vanji hakuna dare uku mazvinzvazvo vaprofiti vaikoko vari kutodiwa mudare mumurehwa negomo nodombo shava ndomatare imomo ndomunobva ngoni zvinotaura nevaprofiti vese vagabrieli mambo nyange ungave kuzaka ungave kumasvingo ungaichi kana uine nhau ine chokuita negemenzi kana nenhau yajesu uri kwauri ikoko unouya nemweya wako mudare nekuti mweya unobva mudare mweya wagabrieli mambo unobva mudare anditi saka unouyawo nemweya wako mudare saka ukaona iwe uchibatwa nemweya uchiti ndewagabrieli mambo usingazive dare uchingonanga kwaonanga wegani izvozvo zvinoisa dhauti mweya iwoyo manje unoiswa kukesheri make pakati pechinamato ichi mazvona nokuti mweya usingazive mutumbi mitatu mweya unongoti chawafunga unongoita wega mweya usina mwenje wagabrieli mambo mweya usina chido chamwari baba mweya uyu
ndinoregerera kuva profiti vasina mutumbi mutatu vanhu batwa nemweya unongoita zvaunoita kunge mudzimu unoti ndini ndini munhu ukabatwa nemweya une chokuita nekunamata unofanira kuti uzoti mweya unobva mudare ndiri kukudzidzisa imimi nemweya wacho kudzidzisa munhu nemweya wacho ndichiudzidzisa wese munhu nemweya zvese kuti zvizive mutumbi mitatu yechinamato ichi mazvo ndatenda.